Nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwe dombo ndiwike, ndimwe mutungamire, Tenzi nditungamire, semwana awonyaradza munganyaradze nyanga, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwi Tenzi wenyanza, Tenzi nditungamire, apo ndasvika nyanza, mananda aondityisa, handichina zororo, ndotsamira kunemwi, ngandinzwe imwi moti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rwodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete naPastor Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Nhasi mustudio tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi kwazisai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai. E, hurukuro yedu yatichatungamirirwa namufundisi Betera nhasi ine musoro wenyaya unoti Satani anorwa nevanochengeta mitemo yaMwari. Ngatibvai tapinda mukati mechidzidzo chedu tichiri kubhuku raDaniel. Kuna Daniel chapter 6 tichaverengerwa verse 4 kusvika pa9. Daniel chapter 6 verse ya 4. Ipapo vakuru namachinda vakatsvaka mhosva yavangapomera Dhanieri pamusoro poushe, asi vakashayiwa shoko kana mhosva, nokuti wakanga akatendeka, uye kwakanga kusina kutadza kana mhosva kwaari. Zvino varume ava vakati, Hatingatongowani shoko pamusoro paDhanieri uyu, kana tisingamutsvakiri iro pamusoro pomurayiro waMwari wake. Ipapo vakuru ava namachinda vakaunganira kuna mambo vari vazhinji vakati kwaari, Mambo Dhariasi raramai nokusingaperi. Vakuru vose voushe, navarayiri namachinda namakurukota namadzishe vakarangana kuti mambo aite murayiro nokutema chirevo chakasimba, kuti ani naani unokumbira chinhu kuna mwari upi noupi kana munhu upi noupi namazuva ana 30, asi kwamuri imi mambo, awisirwe mugomba reshumba. Zvino chitemai chirevo, imi mambo, muise zita renyu norunyoro, kuti chirege kuzoshandurwa nomurayiro wavaMedhia navaPezhia usingashandurwi. Naizvozvo mambo Dhariasi akaisa zita rake parunyoro nechirevo. Muchidzidzo chakapfuura takadzidza tichiona Daniel ari mugomba reshumba mufundisi. Right. E, chiri kubuda nyaya iyi pairi kutanga chiri kutobuda kuti seri kwevarume ava vaivenga Daniel vaishandiswa naSatani. Yeah. Ende vabva vabuda pachena kuti pari kuita dambudziko ravo ndepapi. Alright. Vabva vatoti hatife takamugona tikasamutsvagira nyaya ine chekuita nemurayiro waMwari wake wekunamata Mwari, wekunamata Mwari. Saka pari kubva patobuda pachena kuti varume ava ivo vachishandiswa naSatani vanga vasingatofarire kararamiro kaDaniel kekurarama zviri upright, kekurarama zviri upright achicherechedza mutemo waMwari. Saka izvozvo izvo kwanga kusiri kungovenga chete mufundisi, kune mweya unotokusunda, kune mweya unotokusunda. But ndoda ndikuratidze muone malevels ekuvenga kwavanga vasvika. Verengai verse 13 kusvika pa16. Daniel 6 verse ndeya 13. Yes. Zvino vakapindura vakati pamberi pamambo, Uya Dhanyere wavana vaJudha vakatapwa haane hanya nemi, imi mambo, kana nechirevo chamakaisa zita renyu, asi unokumbira katatu nezuva. Zvino mambo wakati achinzwa mashoko iwaya akatsamwa kwazvo, akafunga mano pamwoyo pake okurwira Dhanyeri, akatambudzika kusvikira zuva richivira achiedza kumurwira. Ipapo varume ava vakaunganira kuna mambo vari vazhinji, vakati kuna mambo, Zivai imi mambo, kuti ndiwo murayiro wavaMedhia navaPezhia, kuti chirevo chipi nechipi kana murau upi noupi wakatemwa namambo hazvingashandurwi. Ipapo mambo wakarayira, vakauya naDhanieri, vakamuwisira mugomba reshumba. Mambo akataura, akati kuna Dhanieri, Mwari wako waunosishumira nguva dzose uchakurwira. Chibvai maverenga nevhesi 18. Vhesi ya 18. Ipapo mambo akaenda kuimba yake youshe, akavata achizvinyima zvokudya. Kunyange nezvinoridzwa zvipi nezvipi hazvina kuuyiswa pamberi pake, hope dzake dzikatiza. Saka varume ava pastor mm -hmm. vaona Daniel achinamata mm -hmm. vakabva vaendesa accusation kuna mambo mm -hmm. kuti munhu uya mambo ndobva aedza kuda kurwira Daniel right. ndobva vamureminder kuti aiwa mutemo yedu haichinjwe mm -hmm. e, tinofanira kuteedzera mitemo yedu mm -hmm. zvakada zvekuti mambo akasvika pakutozoudza Daniel achimuvharira mugomba kuti Mwari wako uya achakurwira right. e, iye kumba haana kuwana zororo usiku hwese akatsanya kutsanyira Daniel right. Saka muri kuona here panapa kuti mutemo waisati asinganamate mambo anodzingwa basa mm -mm. Kuti anoiswa mugomba reshumba kuti anofanira kufa exactly right. Nekumwe kutaura mutemo uyu waitoti ngaafe because kuti mugomba chinoitwa mugomba reshumba kudyiwa kwevanhu kufa ani mazuva manje saka pfungwa yaitwa nevarume ava eh. ndeyekuti Daniel akaramba achinamata Mwari wake ngaafe ngaafe ndozvavaiedza kungo kuzoti gomba reshundosaka mati pfungwa idzi adzisingabve kwavari dzaibva kuna satani ndisatani chaiye ndiye vanonamata ndiye anovenga vanonamata mwari vachichengeta zvinenge zvakarayirwa namwari saka kuzotenderera vachiti mugomba reshumbaka mm -hmm. kutenderera havasi pfungwa chaiyo mm -hmm. yavaizevezerwa nasatani ndeyekuti anoramba akamira pamberi pamwari ngaafe mm -hmm. Sei ndichiti ndisatani panyaya eh. Ndoda kuti muverenge John 8 verse 44. Alright. John 8 verse 44 iverengei munzwe eh. John chapter 8 verse ya 44. Imi muri vababa venyu Dhiabhorosi, munoda kuita kuda kwakaipa kwababa venyu. Iye wakanga ari muurayi kubva pakutanga, haamiri muzvokwadi, nokuti maari hamune zvokwadi. Kana achireva nhema, unoreva zvake, nokuti ndiye wenhema uye baba vadzo. Saka panapa vateereri, Bhaibheri riri kuti zvinozoitika hazvo mukugarisana kuti uyu auraya uyu mm. zvozodai nemazano ese mm. but zviri kunzi medhara wekutanga ndisatani right. Aitova medhara kubva kwekutanga right. Saka kwekutanga kunogona kusiyana past eh. But kwekutanga kwatinoziva isusu ka eh. Ndekwakatanga kusikwa nyika ineyi right. Saka ikoko kutonzi satani ikoko ndokwakatotanga nyaya yekuuraya right. Yet agenda yake yakananga kungouraya, yakauraya zvimwe zvese anoita but kutotaura chokwadi akasangana nevanhu mm. vanoramba vachiita kunge vanoda kuteerera zvinotaura Mwari inenge iri agenda yake kuuraya mm -hmm. Kuzotenderera hake kaurayiro kacho mm -hmm. But anovenga vanhu vanochengeta mitemo yaMwari kusvikira pakuda kuti ndavafe e, anotosvika pakuda kuti ndavafe. Saka muchidzidzo chino ichi ka mm -hmm. tichaita mimwe mienzaniso yezvakaitika muBhaibheri mm -hmm. vanhu vachitozosvika pakuurayiwa right. But seri kwacho ari Satani ari kudaro mm -hmm. Anenge ariye ari kuzo but chinonyanya kuita kuti vanhu mm -hmm. vachishandiswa naSatani vade kuti mumwe afe chii? Mm -hmm. Pane tsamba randakaona rakandibatsira okay. Because zvaedza kundifunga kuti saka munhu akafa akaora mm -hmm. benefit yauya kwaari chii? Hani mukunzwa zvandikuedza kutaura kuti mm. because Daniel dai akagona kungodzingwa basa ka mm. Vai vaisara vaine mabasa acho angaida kupiwa Daniel mm. Sa ndaedza kufunga kuti saka pakuzodyiwa neshumba pane here benefit inoita akuru eh. Chii chinenge chichisunda kudaro eh. Saka vhesi iro rakandibatsira riverengerei vateereri eh. Ifirst John right. Chapter 3 verse 12. First John 3 vhesi ya 12 vhesi ya 12 iri kuti kudii? Tisingaiti saKaini wakanga ari wowakaipa, akauraya munun'una wake. Wakamuurayireiko? Nokuti mabasa ake akanga akaipa, asi omunun'una wake akanga akarurama. Munzwa Bhaibheri richitsanangura eh. Hanzi Kaini aive wowakaipa wasatani right. Kureva kuti pfungwa dzakapinda muna Kaini ndedzasatani mm -hmm. Zvikanzi chakanyanya kuita kuti Kaini auraye Abhero zvaa zvadii? mm -hmm. Zvikanzi neBhaibheri nekuti mabasa aKaini anga akaipa. Aabhero akanaka. Aabhero akanaka. Maona kusiyana ikoko kusiyana ikoko kunomutsa hasha dzekuti munhu ngaatofa. Ehe, zvino because kusiyana ikoko pastor ka eh. kunoexposa Satani. Mm-hmm. Ani mazviona ka difference inobva yanyanya kuoneka. Saka pakushanda kwaDaniel eh. nemamwe machinda aya eh. difference yainyanya. Yainyanya saka izvozvo manje ka eh. Satani haadiba kuti mabasa akaipa abva anyatsoti pachena right. Uyo akanaka oenda uko Saka iko kusiyana ikoko Idzi inyaya dzemubhaibheri pasi eh. Ndozvazvichiri nhasi right. Kuti pakaita vane mabasa akanaka vachiteerera zvinotaurwa naMwari, vane mabasa akaipa vanosvotwa okay. But kusvotwa kwacho kwekutosvikira kuti dai pafiwe ehe Iverengei munzwe nyaya yaKaini. Verengai pana Genesis 4 vhesi ya1 kusvika pa5 munzwe. Genesis 4 vhesi 1 kuenda pa5. Yes. Zvino Adhama wakaziva mukadzi wake Eva, iye ndokutora mimba akapona Kaini. Akati, Ndawana munhu ndichibatsirwa naJehovha. Akazoponazve munun'una wake Abheri. Abheri wakanga ari mufudzi wamakwai, Kaini wakanga ari murimi wevhu. Zvino nguva yakati yapfuura, Kaini akauya nezvibereko zvevhu chive chipo kuna Jehovha. NaAbheriwo akauya namakwayana ake emhongora namafuta awo. Jehovha ndokugamuchira Abheri nechipiriso chake. Asi Kaini nechipiriso chake haana kuchigamuchira. Ipapo Kaini akatsamwa kwazvo, chiso chake chikaunyana. Muri kuona kuti zviri kuitwa naKaini ka eh. Ndo zviri kungoitwa kuMedo Persia kuna Daniel. Vese vaishanda naDaniel right. But Daniel kashandiro kake eh. Kakagamuchirika kuna Darius, anga auda kutomupromota right. Saka izvozvo eh, zvakanaka panze pekuzviyemura kuti muri kuzvigona sei. Eh, vangadai vakatobvunza chamariwoka eh. Tinoona basa rako rese riri so perfect eh. Unozvigona sei? Vakatosvotwa. Saka ndo zviri kunzi futi Kaini naAbhero vaivadzidziswa nevabereki. Chii chakavhiringa Kaini apa, pastor? Kaini akangopindwa nemweya wokusateerera zvakarayirwa zvakarayirwa naMwari. Kunzi kana muchinamata munodai, munodai, so munopira zvinobuda ropa. Ehe, saka kwakungoya nezvaakauya nazvo eh. Saka yanzi Mwari akagamuchira chipiriso chaAbheri, Mwari ndobva arega kugamuchira chani? ChaKaini. Saka Kaini aifanira kuti, munin'ina, ndakanganisa papa. Kana kuti tichidya nehwai ka, ndikupowo zvirimwa. Ehe, ini ndinorima eh. Unogona here kuti exchange uchipota uchindipowo hwai eh. Ona nezuro Mwari haana kudii, haana kundigamuchira. Ani mukuona zvakanaka na Saka kusiyana kwemabasa kwataurwa naFirst John 3 vhesi 12 eh. Kuti uyo aita zvakanaka uyo zvakaipa zvinotokonzera kuti Satani ade kuti aita zvakanaka afe. Afe panze pekuuraya vari kuita zvakaipa vakamuke panyika. Eh, saka Satani anotoda kurwisana nevari kuita zvakanaka yeah. But chandoda kuti mubate nematerere kurwisana kwacho kwaSatani anotoda kuti kuperere murufu. Mukuzomanya chii chakazoitika kuna Abel? Akasiyana naMwari. Mukuona kuti maopposite eh, maopposite. Chiverengai munzwe zvakazoita Kaini. Verengai kubva vhesi ya6 kusvika pa8. Eh, Genesis 4 vhesi 6 eh. Ipapo Jehovha akati kuna Kaini, watsamwireiko? Chiso chako chakaunyana nei? Kana ukaita zvakanaka haungafari here pachiso chako? Kana usingaiti zvakanaka zvivi zvinokuvandira pamukova, zvichakutsvaka, asi iwe unofanira kuzvikunda. Zvino Kaini wakataurirana nomunun'una wake Abheri. Vakati vari kusango, Kaini ndokumukira Abheri munun'una wake, akamuuraya. Aurayiwa. Ndopazogumira But nyaya. Ari kutobvunzwa ka kunzi watsamwirei? Ita zvakanaka unongogamuchirika. Machinda aya airarama naDaniel aya Eh. dai vakangoita zvakanaka ka, Mwari aipromota. Aivapromotawo futi. Ndozviri kungotaurwa zvikanzi kutsamwa kwavari kuita, kuvenga kwavaita Daniel kuyaka ndokwaida kuti vamudyise neshumba. Saka panapa Kaini akatozosvika pakuponda Kuponda munin'ina. Munin'ina. Yeah. Satani Asi unogona kuti mweya waSatani iwo urimo chero muvanhu. Munorevei pasi? Izvozvi izvi mukurarama ka, vanhu vashoma shoma vanoyemura chakanaka chaitwa nemunhu kusvikira pakuti ndoda kuchiitawo. Vazhinji vakaona munhu anovakunda, shungu dzavo ndedzekuti dai abva paari awisirwa uko uko zvashaya basa zvafoira. Ende vakatoramba vachiwedzera hasha idzodzoka, vanotosvika pakuti dai adzika pasi. Ah, eh ah, instead yekuti vangoti ah, but ah, azosvika apa sei ngatimubvunzo kuti ari kuzvigona sei ndoshungu dzinee dzina mwari mm. But muchidzidzo chino ichi toda kungoramba tichiteedza mienzaniso kana tanzwa kambo eh. Tingoona kuti zveshuwa satani anovenga vanochengeta mitemo yamwari yeah. Sekuvenga kwaaita daniel and anenge aida kutoti vafe yeah. Even kusvika pamazuva ano ekupedzisira yeah. Right vateereri mirai timbonzwa kambo. Ndawana mvura muno murenje, iyo imvura inorapa. Jesu ndiye tsime reupenyu hwangu, nhasi ndachena, ndawana mvura, ndawana mvura muno murenje, iyo imvura inorapa. Jesu ndiye tsime reupenyu hwangu, nhasi ndachena, ndawana mvura. Jesu ndiye tsime reupenyu hwangu, ini ndofara ndava mariri, mbiri kuna iye ndomuimbira, nhasi ndachena, ndawana mvura. Tsime reupenyu ndiye Jesu, uya nhasi uponeswe iwe, inini ndofara nhasi ndamuwana, nhasi ndachena, ndawana mvura, ndawana, ndawana, ndawana mvura, mvura muno murenje, muno murenje, iyo imvura muno murenje inorapa. Jesu ndiye tsime ndiye tsime reupenyu hwangu, nhasi ndachena, ndawana mvura, ndawana, ndawana, ndawana mvura, mvura muno murenje, muno murenje, iyo imvura muno murenje inorapa. Jesu ndiye tsime ndiye tsime reupenyu hwangu, nhasi ndachena, ndawana mvura, nhasi ndachena, ndawana mvura, nhasi ndachena, ndawana mvura, nhasi ndachena, ndawana mvura, nhasi ndachena, ndawana mvura. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Satani anorwisa vanochengeta mitemo yaMwari. Toda kuona mumwe muenzaniso mufundisi muBhaibheri kuna Madzimambo ekutanga chapter 21. Alright. Kune mumwe murume futi aimira pane zvakataurwa naMwari. Tangirai kuverenga vhesi 1 kusvika pa4. Madzimambo ekutanga 21 vhesi 1. Zvino shure kwaizvozvo Nabhoti muJezreeri wakanga ano munda wemizambiringa waiva paJezreeri pedyo neimba youshe yaAhabhi mambo weSamaria. Zvino Ahabhi akataura naNabhoti akati, Ndipe munda wako wemizambiringa, ndiuite munda wemirivo, nokuti uri pedyo neimba yangu, ini ndigokupa mumwe munda wemizambiringa unokunda uyu. Zvimwe kana uchida ndingakupa mari yakaringana mutengo wawo. Ipapo Nabhati akati kuna Ahabhi, Jehovha ngaandidzivise ndirege kukupai nhaka yamadzibaba angu. Ipapo Ahabhi akapinda mumba make, avora mwoyo, ane shungu nokuda kweshoko raakanga avudzwa naNabhoti muJezreeri, nokuti iye wakanga ati, Handingakupei nhaka yamadzibaba angu. Akavata panhoo yake, akatendevudza chiso chake, akaramba kudya. Ndimambo watiri kusangana naye panapa. Ehe. Ehe, uko tatina mambo Darius. Eh. But panapa pana mambo Ahab Alright. aitonga kwaIsraeri. Israel. Ehe. Saka yanzi hameno kuti zvakangoitika sei. Muvakidzani wake Nabot aive nemunda wemuzambiringa. Alright. Saka mambo ndofunga hameno vaida kungoexpandawo empire yavo Garden yebusiness, ravo, eh, eh. garden. Eh. Zvikanzi chindipa munda uyu. Eh. E, ndogona kukupa rimwe purazi kumwewo kana kuti ndogona kukupa mari. Nabhoti akati aiwaka, kwaIsraeri Jehovha akatirambidza kuti Kutengesa minda. Minda inhaka, haibvumidzwe kutengeswa. Right. Ndobva adoedza kudai, ndobva ona aNabhoti haasi kubva. Ari kumira Eh, pane ari kuramba zvakarayirwa achiti naMwari. Jehovha ngaandirambidze kuti ndisatengese chii. Ndisatengese Ndofunga munda. mufana yanga ofwa mari yakawanda. Yeah. Eh, ukanzwa akuti Jehovha ngaandirambidze ka. Eh, Kuratidza muedzo kuti wacho wanga uripo. Muedzo wangu wakakura zvekuti aitoti Mwari ndibatsirei. Right. Makarayira kuti nhaka haitengeswe. Saka akaramba zveshuwa, ndobva amira pashoko raMwari. Saka hanzi mambo akaenda kumba, haana kufara Ndobva nazvo. atsamwa. Instead yekuti ayemure kuti ha, Tine vafana mudunhu vari munomu kumira. tine vafana vari kumira pane zvakataurwa naMwari. Ndopaipai panzi na 1 John 3:12, kazhinji uye akaita mabasa akanaka emumwe akaipa, ana akaipa instead yekukopa ka, anotonzwa hasha. Saka yanzi akaenda kumba akatsamwa. Murume mukuru kunoramba chikafu. Hey. Kurambira munda usiri wako. Uye kuti ari kutaurirei kuti Mwari akarambidza kuti minda haitengeswe. Munzwa nyaya yacho? Ari kutsamwira because ari kuita kunge ari kutsamwira Nabhoti ka, but chaari kunyanyotsamwira ka NdiMwari. mutemo waMwari. NdiMwari akapa mutemo uyu. Yeah. Alright, alright. Ani maibata nyaya yacho? Yeah. Ndozviri kumupa hasha kuti Mwari mukuona ndimi akapa mutemo uyu, izvino kune vanhu vakaita sana Nabhoti vari kuichengeta. Saka hasha idzi hadzisi dzekubva mukati make, ndedzasatani. Ndedzasatani, ndedzasatani kwadziri kunyatsotangira. Anozoshanda nemaambitions awinawo iwewe, but aitova nehasha achitarira kwaIsraeri. So ndisatani aitonyatsoona kuti chii chiri kuitwa naNabhoti. Saka kuzouya nemuna Ahabhu, but pfungwa yacho iri yekuti uyu mufana haafani kuraramawo, because aionekwa kunzi ari kuchengeta zvakarayirwa naMwari. Saka Satani kana akatarisa pasi so akatoona munhu ari kushingaira kuti anenge atoti uyu Ndichakuverengerai vhesi racho riri kumberi, rinototaura kuti iye zvino Satani ari kutoenda kunorwisa vanochengeta mitemo. Vhesi racho riri very clear, harivanze nyaya. Saka mukadzi aona kuti mambo aramba kudya, akabva aronga zano, akati nyaya yenyu iri kukutambudzai ndoigadzirisa. Verengai muone kuti akazoigadzirisa sei pavhesi ya10 7 kusvika pa10. Mukadzi waAhabhi manje. E, ainzi Jezebel. Alright. Verengai kubva vhesi 7 kusvika pa10. Madzimambo Ekutanga 21 vhesi 7. Zvino Izebheri mukadzi wake akati kwaari, Ko hamuzimi munobata ushe pakati paIsraeri here? Mukai mudye, mwoyo wenyu ufare, nokuti ini ndichakupai munda wemizambiringa waNabhoti muJezreeri. Naizvozvo akanyora nwadhi nezita raAhabhi, akadzisimbisa nechisimbiso chake, akatuma nwadhi idzodzo kuna vakuru nokumachinda vaiva muguta rake vakanga vagere naNabhoti. Akanyora pamwadhi idzo achiti, Tarai musi wekuzvinyima zvokudya nawo, mukudze Nabhoti pakati pevanhu. Mugorayira vanhu vaviri vakaisvoipa vamire pamberi pake, vamupupurire vachiti, Iwe wakatuka Mwari namambo. Ipapo muende naye kunze kweguta, mumutake nemabwe afe. Munozoti chandinetsa apa Chii chakunetsa? Kuti Pastor? mukadzi uyu anoti munganetseke nekuramba kutengeserwa munda muri mambo, kureva kuti kana pane simba ramuinaro ramunogona kungoutora zvakadaro. Munofanira kungoutora. Saka zviri kuitwa naSatani, ndiye ane nyaya sei, ndiye akanopinda nemumudzimai. Hey. Kuti nyaya iyi muri kuisiyirei Nabhoti achiramba achichengeta mitemo yaani? YaMwari. Hauna zvaungaite here iwewo mudzimai wamambo? Saka yanzi akabva anyora tsamba achishandisa chidhindo chamambo, nekuti mambo ndiye aive mutongi. Ndobva vatara zuva rekunamata kana nderekudii hameno. Zvikanzi itai kuti pamusi iwoyo guest of honor aite Nabhoti, sekunge ari kumurespect. Akumberi akagara kumberi kwevanhu, hameno function yaitwa. Ndobva pangobuda zvimwe zvivanhuwo Vakatodzi vau vakabhuraibwa, vakatohayiwa, kwakutotanga kutaura paya paya kuti mufunge isusu tineida kunamata, but toshamisika kuti munonamata sei nana Nabhota. Munhu anotuka mambo zviri pachena kudaro, anoblasphema kudaro, anotuka Mwari namambo, anotuka Mwari namambo. Ah, vanhu kuva kutoshamisika ko vamwe vanhu havana zvavari kuzaka, vanhu vabribe ndobva atokwekweredzwa mhosva yekutuka mambo, blasphemy yekutuka Mwari, waitakwa nemambo. Saka saka apa pari kuti vakuru ava vemaguta ava vari kuzviziva kuti Nabhoti haana kuzviita. Vari kutozviziva. Vari kungoita zvanyorwa mutsamba. Zvanyorwa mutsamba. Dai kuri kutaura kwanhasi ka, tsamba yaya yaita kunge legislation. Kuti takanyorerwa tsamba kunzi potai muchiita day renational prayer. But regore rino guest of honor ndiNabhoti. Pane vanhu vacha vakabhadharwa vachazomupomera obva afa. Saka vakuru vaitozviziva. Kuti uyu ari kufa asina mhosva. Ari kufa asina mhosva. Kunze kwekuchengeta mutemo waMwari. Ehe, but inyaya yavaitoziva kuti iri kubva nekune mukadzi wamambo. But yaisaratidza kuti mukadzi wamambo because chidhindo chaive chamambo. Chaive chamambo. Saka chafira Nabhoti, pastor, ndechekuti ari kuramba akamira pamberi pamambo. Asingavape munda wake. Verengai munzwe vhesi iri pazasi, vhesi 11 to 14. Vhesi 11, Madzimambo Ekutanga 21, vhesi ya11. Yes. Ipapo varume veguta rake, ivo vakuru namachinda vakanga vagere muguta rake, vakaita sezvavakarayirwa naIzebheri, sezvakanyorwa pamwadhi dzavakanga vatumirwa naye. Vakatara zuva rokuzvinyima zvokudya, vakakudza Nabhoti pakati pavanhu. Zvino varume vaviri vakaisvoipa vakapinda vakandogara pamberi pake. Varume ava vakaisvoipa vakamupupurira iye Nabhoti pamberi pavanhu vakati, Nabhoti wakatuka Mwari namambo. Zvino vakabuda naye paguta vakamutaka namabwe akafa. Ipapo vakatuma shoko kuna Izebheri vakati, Nabhoti watakwa namabwe afa. Muri kuona zviri kuitika? Ndaona paakukuremera even pamuri kuverenga. Muri kuzviona here kuti kunyange tsamba dzakaya dziine chidhindo chamambo, vakuru veguta vaiziva kuti zviri kubva kuna Jezebel? Because ndo kwadzakabva nako. Ndokwavatozoendesa message kuti Nabhoti adii? Afa. Mission accomplished. But ari kusutsa nyaya yese iyi, pastor, ndisatani ari kusvotwa. Kumuka nemunhu ari kuchengeta mutemo waMwari. Ehe, even mutemo wacho wangosirwa kuti usaita upombwe. Even mutemo unoita kunge mudiki wekungoti minda iyi musaitengese, inhaka, haifaniri kutengeswa, yaive yakaudzwa vaIsraeri. Izvozvo ndo zvaaibatisisa because Nabhoti aiti chakataurwa naMwari, Mwari achindibatsira ndofanira kuchiita. Ndo yaive moto yeupenyu hwaNabhoti. Yeah. Asi atogumbura Satani. Atofa. But muri kuona here, pastor, kuti kafiro kaNabhot karida kunofanana nekarongerwo kakaitwa nyaya yaDaniel, kuti dzese pane kunyorwa kwemutemo, pane kunyorwa kuchiratidza pachiiswa signature yamambo. Pachiiswa signature yamambo. Alright. Ndosaka ndiri kuda kuti muone mienzaniso iyi inetiyevera isusu vemazuva ekupedzisira. Chimboverengai kuna Timoto yechipiri chapter 3 vhesi ya12. Alright. Timoto yechipiri chapter 3 vhesi ya12. Vhesi ya12. Ehe. Second Timothy 3 verse 12. Yes. Zvino navose vanoda kunamata Mwari muna Kristu Jesu vachatambudzwa. Mukuzwa zvaitaura ka apa? Manje inobva yaita kuti iri kubva yaita kunge tiri kuti kuvateereri, mazvionaka zvenyu zvekuda kunamata izvi, muchatambudzwa. Aa, but woMwari zvaakanakira, haadi kuti tinamate torega kuziva Zvichatiwira. Hasha dzine muvengi waMwari. Hakusi kwekuti ndiMwari ari kuti vese vanondinamata uyai muone ndoda kukutambudzai. Aa, ndiMwari ari kuti munozviziva here vatendi kuti wada kuchengeta mitemo yaMwari, kuna anosvotwa nazvo anozokonzera matambudziko aya. Saka Bhaibheri riri kutoti vese, pastor. Saka muri kutaura kuti munhu anenge asingatambudzwe ari haasi mukristu chai chai? Ah, ukaona upenyu hwacho husina pari kumbodzvenzerwa kudai, aiwa, ndizvozvo pastor, pane pauri kutotyoredza. Ukangoenda mirai, ukangoenda pakuti ndauda kuteerera Mwari, ndichiteerera zvakataurwa naMwari, ndopanosimuka hasha dzasatani, dzinotosimuka. Saka zvandiri kunzwa, vateerere, ndezvekuti unofanira kuita kunamata kunosvota Satani. Ndizvozvo. Chikristu chako ngachibhohwe Satani. Ehe, kana chisiri kumubhohwa kureva kuti hachina kunyatsonokwana pamberi paMwari. Ndozvazvinenge zviri kazhinji kacho. Ndinoda kuti muverenge rimwe vhesi, pastor. Zvakazarurwa chapter 2. Zvakazarurwa 2. Vhesi ya10. Vhesi ndeya 10. Inoti kudii? Usatya izvo zvauchatambudzika nazvo. Tarira, Dhiyabhorosi wodokuisa vamwe venyu mutorongo, kuti muidzwe, muchatambudzika mazuva ane gumi. Uve wakatendeka kusvikira parufu, ndigokupa korona yeupenyu. Maona zviri kuitika apa? Muri kuona zviri kuitwa corona crown yaMwari? Mwari ari kuita kunge isu tajaira kuti crown dzese dzinopiwa ahwina muring, wosimudzwa ruoko unzi ndiye ahwina. But Mwari manje ka, ari kuita kunge anonzika even waurayirwa chokwadi wahwina, crown inongouya. Saka zvakaitwa naAbel naNabot, hanzi vatendi vese tivimbike kudaro, even zviri kureva kuti nyaya iyi yasvika pakunofa. Pakuti ndife. But muchaona vanhu vakawanda tiri kutotadza kumira even pasina rufu rwuri kudiwa. Ya, pekungoshaya chingwa. Pekungoshaya chingwa chete, vanhu tiri kubva tatokundika. Wona imwe muenzaniso kuNew Testament, pastor. Verengai kuna Mark 6. Pane nyaya yaJohn the Baptist. Verengai vhesi 17 kusvika pa19. Mark 6 vhesi ya17. Yes. Nokuti Herodhe wakanga atuma vanhu akabata Johani, akamusunga mutorongo, nokuda kwaHerodhiasi mukadzi waFiripo munun'una wake, nokuti wakanga amuwana. Nokuti Johani wakanga ati kuna Herodhi, Hauna kutenderwa kuti uve nomukadzi womunun'una wako. Herodhiasi akamuvenga, akada kumuuraya, akasagona. Right. John Mubhabhatidzi aiparidza shoko. Kana paine munhu aiparidza, kuparidzira vanhu vese, ndiJohn. Achiparidza zviri direct. Aisadena, asi aiparidza zviri direct. Saka even masoja aiti akaenda kwaaiparidza, vaibva vaudzwa kunzi maikona ingoharasa vanhu. Kukaenda vakapfuma vaya, vaibva nzi migoireiwo vamwe zvinhu imi. Zvekuti mambo paakazomboita mukana naJohn, akabva audzwa direct kunzi, "Mambo, magariro amuri kuita nemukadzi wemunin'ina wenyu hazvidiwe naMwari." Saka hanzi mambo, ukaverenga nyaya ika, haana kumboitora iri nyaya yakanyanyooma. Iye mambo akanzwa meseji. Akainzwa Asi zvakanaka. Akabhowekana mukadzi uyu. Mukadzi akabhowekana. Kuti maakundibvisa paupfu. Mukundibvisa paupfu. Haana kubhowekana nengari yekuti John ari kumira pamutemo waMwari. Akabhowekana kuti uda kundibvisa pamurume paupfu. Saka mukadzi Herodias akasvotwa zvisingaiti. But musakanganwe, pastor nemuatereri, kusvotwa kwese kwatiri kutaura kwako kune manyuko pana Satani. Ndiye anomutsa kusvotwa. Ndiye anomutswa. Akaona vanhu vanenge ana John the Baptist vachiri kuparidza zviri straight, vachiudza vanhu kuchengeta mitemo sezvinodiwa, Satani anoita hasha, pastor. Anoita hasha dzisingaiti. Anogumbuka. Saka pese apa Satani aishaya kuti odiko. Chiverengai munzwe kubva vhesi 21 musvike pa28. YaMark 6. YaMark 6. Vhesi ndeya 21. Ehe. Asi zuva rakafanira rakati rasvika, Herodhe nezuva rekuberekwa kwake akaitira madzishe ake navakuru vezviuru zvamazana navabati vakuru veGarirea mutambo mukuru. Zvino mwanasikana waHerodhiasi amene wakapinda, akatamba, akafadza Herodhi navakanga vagere pakudya naye. Mambo akati kumwanasikana, "Kumbira kwandiri chaunoda ndikupe." Akamupikira achiti, "Chaunondikumbira kwandiri ndichakupa, kusvikira pahafu youshe hwangu." Akabuda, akati kuna mai vake, "Ndichakumbireiko?" Vakati, "Musoro waJohani Mubhabhatidzi." Pakarepo akakurumidza kupinda kuna mambo, akakumbira achiti, "Ndinoda kuti mundipe mundiro ikozvino musoro waJohani Mubhabhatidzi." Ipapo mambo akazvidya mwoyo kwazvo. Asi wakanga asingadi kumurambira nokuda kwokupika kwake uye nokuda kwavakanga vagere naye pakudya. Pakarepo mambo akatuma murwi, akarayira kuti auye nomusoro wake. Akaenda, akamugura musoro mutorongo, akauya nomusoro wake mundiro, akaupa musikana, musikana ndokuupa mai vake. Zvatopera nengari bedzi yangu angotaura kuti muri kutyora mutemo unoti usaite upombwe. Ndozvaatofira. Yeah, saka pane nyaya. Mazviona ka? Vateereri, muri kuona here chimwe chinhu pamienzaniso yatiri kutora muBhaibheri, kuti pese pari kuinvolva mambo, mazviona here, pese poinvolva kuti mambo anenge atosaina kana kuti atopika? Ehe, Herodha apika, Ahabhu akasainiswa, Dharius akasainiswa. Saka muri kubudisa pachena kuti panondourayiwa vanochengeta mutemo waMwari. Yes. Pane involvement kana participation yamambo. Yes. Ndozvandinoda kuti zvioneke izvozvo. Tozoona kuti zvinorevei mazuva ano ekupedzisira. Alright. Ende pamienzaniso miiri yekupedzisira papaine involvement yemadzimai amambo. Alright. Alright. Ehe. Okay. Pabatika Aiwa, ka. pajeka. Ehe, vatereri ngatimbonzwa kambo tuye toenderera mberi nechidzidzo. Tichazoonana usu naTenzi toonana, ndinodisa kumuona Jesu wakanifira, ndichazomuona Tenzi iyo mhiri kwedenga, tichazoonana naye. Gare gare kumusha, tichafara pamwe naye, urombo hwazopera, nenzira dzaruramiswa, zvedima zvacheniswa. Ndichazomuona Tenzi iyo mhiri kwedenga, tichazoonana naye. Gare gare kumusha, toonana ngerufaro, kuona nekuziwa, iye mununuri wangu, Jesu unondidisa, ndichazomuona Tenzi iyo mhiri kwedenga, tichazoonana naye. Gare gare kumusha. Tinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Satani anorwa nevanochengeta mitemo yaMwari. Iko zvino tauda kuona mumwe muenzaniso zvakare, Satani achishandisa mambo kuitira kuti vanochengeta mitemo yaMwari vabviswe vaurayiwe. Handei kuna John chapter 18. Verengai vhesi ya 29 kusvika pa 31. John chapter 18 verse 29. Ipapo Pirato akabudira kwavari akati, Munoti munhu uyu une mhosva yeiko? Vakapindura vakati kwaari, Dai munhu uyu aisava mutadzi, tingadai tisina kumuisa kwamuri. Zvino Pirato akati kwavari, Chimutorai imi, mumutonge nomurayiro wenyu. VaJudha vakati kwaari, Hatina kutenderwa isu kuti tiuraye munhu. Aida kuurayiwa apa ndiJesu. NdiJesu. Chaaida kuurayirwa tazvidzidza. Mabasa aJesu anga akarurama zvekuti aibva aburitsa huipi hwese hwevatungamiri ava pachena. Saka instead yekuti vadzidze kuna Jesu kuti tiitewo sezvinoita murume uyu, kurarama upenyu hwakachena, Satani akaisa mavari pfungwa dzekutoti Jesu wacho ngaafe. Ngaafe. But still paifanira kuinvolvwa mambo kuti vawane kodzero yekuuraya ani? Jesu. Ehe. Because ivo vakanga vasina simba rekugona kutongera munhu rufu Ehe. kubva vamuuraya. Ehe, saka simba iro vaiziva kuti kuna mambo ririko. Alright. Saka ndobva vanzi zvamboita sei nenyaya vari kubvunzwa naPirato, ndiye aive mambo. Ndiye gavhena. Eh. Zvikanzi aiwa ka, musatibvunzodaro, dai anga asina mhosva tisina kuuya naye. Muona utsotsi chaiwo. Hapana nenyaya Iye yakataura. Pirato haasi kuona mhosva. Haasi kuona mhosva. Eh. Zvikanzi saka chipedzeranai kanai, mumutonge imimi. Zvikanzi aiwa, isusu tatostaki because hatitenderwe kuuraya munhu. Kutoratidza kuti kwavari ka varida judgment Chavari yedeath. kuuraya. Ehe, kwete kuti vari kuti tongai nyaya itinzwe. Ah, ah. Because pavakanzi chiitongai imimi, vangadai vakati ah, inozotinetsa kuti pamwe tinogona kumupa 7 years mujeri idzo dziri 2. Saka ivo vakabva vati tinoitonga sei isi tisingatenderwe kuuraya munhu? Asi tatoona kuti anofanira kufa. Saka kwavari ka vaida kuti afe. Ndopfungwa dzina Satani idzodzo idzo. Inzwai nyaya yacho painoenderera mberi. Chiendai pana John 19. Iverengei tinzwe pavhesi 12 kusvika pa16. John 19 verse 12. Zvino Pirato akatsvaka kumusunungura, asi vaJudha vakadanidzira vachiti, Kana mukasunungura munhu uyu, hamusi shamwari yaKesari. Mumwe nomumwe unozviita mambo unoramba Kesari. Zvino Pirato wakati anzwa mashoko iwayo, akabudisa Jesu, akagara pachigaro chokutonga panzvimbo yainzi Pakarongwa namabwe, asi nechiHebhuru Gabhata. Zvino wakanga uri musu wokugadzirira Paseka, yaiva nguva inenge yechitanhatu. Akati kuvaJudha, Tarirai mambo wenyu! Ivo vakadanidzira vachiti, Bvisai, bvisai, mumurovere pamuchinjikwa. Pirato akati kwavari, Ndorovera mambo wenyu pamuchinjikwa here? Vaprista vakuru vakapindura vachiti, Hatina mambo asi Kesari chete. Ipapo akamuisa kwavari kuti vamurovere pamuchinjikwa. Vakamutyisidzira. Hanzi nyaya yacho yakaramba ichinetsa pasta, vachishupana. Zvikanzi handisi kuona mhosva pamunhu uyu. Zvikanzi mambo makutoti confuse kuti muri kutonga on behalf of Kesari here kana kuti hameno zvamaakutoita. Because uyu ari kuzviti mambo. Ari kuzviti mambo. Saka kukwikwidzana naCaesar. Ari kukwikwidzana naCaesar. Hanzi pakaona nyaya yadaro manje ndobva aedza kufunga kuti ndivhiringane namambo empara. Ndakubviswa pachikunja. Ndakubviswa pachikunja. Saka hanzi akabva achitochinja paanga akagara. Kwakunogara mucheya yekutonga. Kuratidza ndakuchikutonga inyaya yenyu manje. Saka ari ipapo pakuda kuedza kuti akafunga kuti pamwe vafarira pacheya pandagara. Ndobva aedza kuitseketudza kudai, ndobva atonzwa aita kuti haa, munhu iye anofanira kufa kusvikira azovapa kuti urayai. Muri kuona nyaya yacho ka? Munoziva zvimwe zvaigona kuita vaJudha? Vaigona kungonokumbira kuna mambo kuti madii kumisa Jesu ambomira zvekuparidza. Mongomuita house arrest. And aibva atomira. But Satani haadi izvozvo. Anoda kutouraya. Satani anotoda kuuraya. Mazvo, Satani anotoda kuuraya, pastor. Ndokune kuine pfungwa dzake. Mirai timbodzokorora mienzaniso yatapa iyi. WaDaniel tiri kuuziva. Vakamuvenga, ndobva vaita kuti mambo asaine mutemo. Ndobva taona waNabot. Akavengwa naSatani. Ndobva Jezebheri aba chidhindo chamambo. Zvakangofanira futi kuti paitwa runyoro rwamambo. Signature yamambo, ehe. Ndobva vamuuraya. Johani Mubhabhatidzi akavengwa naSatani. Zvakadaro zvekuti mudzimai waHerodhi akamanipulata Herodhi kuti Herodhi atadze kuchinja zvaasaina kare. Ndobva John afa. Panapa futi Pirato ari kumonyororwa nevaJudha kuti vaite kuti Jesu adii? Afe. Afe. Imi makambotiverengera imwe ndima iri kuna waKorinde chapter 10 verse 11 inoti nyaya dzese idzi padzinoitika yaiti kudii tsamba iya pasi? Yaiti iyo zvese izvi zvakavawira kuti zvive muenzaniso kwatiri. Kuti zvikanyorwa kuti tinyeverwe. Kuti apa. Kuti tizvitariseka. Tione kuti zvinhu izvi izvi zvinogona kuidzokororekawo kwatiri isusu. Exactly. Ndizvozvo chaizvo. Saka patiri kuti Satani anovenga vanochengeta mitemo yaMwari, hatisi kungoreva vemuBhaibheri. Pane vhesi randaanda kupromisai kuti ndichariverenga riri so clear. Izvakazarurwa 12 verse 17. Iverengei munzwe zvainotaura. Inoti kudii? Zvino shato yakatsamwira mukadzi, ikaenda kunorwa navamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari. Navanobata kupupura kwaJesu. Imboverengai pekupedzisira kwekutanga uko tichatsanangura. E, ikaenda kundorwa navamwe vana vake vanochengeta mirayiro yaMwari nokubata kupupura kwaJesu. Shato ndiani pastor? Shato ndiSatani. NdiSatani. Mm -hmm. E, iri kutonzi kwa iye zvino izvi mm -hmm. pane target yake mm -hmm. paari kurwisa mm -hmm. vanhu vanochengeta mirayiro yaJesu. Yeah. But mukudzidza kwataita taona kuti karwisiro kaka hakangopere vachingorwisana. Anoda kutokapedza vafa. Vafa. Saka tingangoti shato Satani anoda kutonouraya vana vaMwari vanochengeta mitemo. Hakusi kwekuti Bhaibheri riri kutityisidzira. Nekuti tatoona mune ndima dzataironga zveshuwa ndozvaanotoita. Saka pane panzi Satani akavenga mukadzi. Ipapapo mufundisi. Ndofunga tichazoita zvimwe zvidzidzo zvekudzidza bhuku raZvakazarurwa. Muchaona kuti patichadzidza tichidzika naro muBhaibheri, chiporofita chemuBhaibheri kunyanya chebhuku raRevelation chinoisa pachena kuti Bhaibheri kana richiti mukadzi rinenge richireva chechi. Kuti sangano. Sangano. Kwete pesa hapo but parinotaura nyaya yemukadzi muri muchiporofita. Zvakaita madimikira. Sepapa riri kuti shato yakatsamwi yakanorwisa vanochengeta mitemo. Kuti shato idimikira raSatani. Saka ukanzwa futi vhesi richiti shato yakatsamwira mukadzi. Kureva kuti Satani akatsamwira chechi. Ehe, hapasi kureva kunzi nyoka yaonekwa mumunda umu yamisidzana nemukadzi anga achitenha nzungu imomo. Aa ba, pari kurehwa kunzi Satani ndiye nyoka. Ari kutsamwira mukadzi, mukadzi ndiye chii? Chechi. Chechi. But riri kubva razoti pachechi apa panova nezvekunamata. Vanonamata. Ehe, pari kubva panzi ari kunyanya kutorwisa vanochengeta mitemo yaMwari. Saka kureva kuti Satani yes. anorwisa vanoenda kuchechi vachichengeta mitemo yaMwari. Exactly. Munoziva kuti sei ndiri kuda kuti munyatse kubata apa? Nekuti pane mienzaniso miiri yatadzidza yataona pachinvovwa mukadzi. Alright. Jezebhero mukadzi waAhabhu, muchiri kupa tondera kavateereri, nepatati Herodias mukadzi waani? WaHerodhi, vachimira mira kuitira kuti vanhu vaMwari vaurayiwe. Saka pfungwa iyoyo inoita kunge yakanokorwa ndobva yanonzi dzi mubhuku raZvakazarurwa. But aamadimikira echiporofita. Yemukadzi anoita kunge ari kumira mira achishanda namambo asi zvichiitirwa kunzi vatsvene vafe. Okay. Saka muchaona kuti kana mukadzi achimirira chechi muchiporofita pastor but vakadzi vane mhando dzakasiyana. Alright. Kunogona kuita mukadzi chaiyewo akavimbika kumurume wake kureva kuti Kureva kuti ichechi yakatendeka kuna Mwari. Ehe. Ko kana ari mukadzi anofeva mhombwe? Urati mukadzi anotyora mirayiro yaMwari, ichechi inotyora mirayiro yaMwari. Handiti ka? Saka muchiona chimiro chaive naHerodias kuti mukadzi waFiripi oita futi mukadzi waHerodi. Mukadzi asina kunyatsa kumira Asina mushe. hunhu hwakanaka. But akasundidzira kuti John aurayiwe. Saka nyaya dzakadaro dziya dziya ka, patine tichidzidza bhuku raZvakazarurwa dzinongosimudzwa dzakadaro. Dzononzi dzi mubhuku raZvakazarurwa. Asi aamadimikira ekuratidza zvazvichaitwa mazuva ekupedzisira. Maybe kuti zvikujekerei, vhurai kuna Zvakazarurwa 17 vhesi ya 1 na 2. Zvakazarurwa 17 vhesi ya 1 na 2 iverengei munzwe. Vhesi 1. Yes. Zvino mumwe wavatumwa vanomwe vakanga vane ndiro nomwe akauya akataura neni achiti, Uya pano ndichakuratidza kutongwa kwemhombwe huru, inogara pamusoro pemvura zhinji. Madzimambo enyika akaita upombwe nayo, navanogara panyika vakabatwa newaini youpombwe hwayo. Alright. Zvimwe tichazozvidzidza mufundisi. Pandiri kuda kuti munzwe manzwe here kuti pane mukadzi mhombwe. Right. Ari kuita upombwe nemadzimambo enyika. Muri kuona kuti zvaenderana nemadzimai atadzidza kumashure. Vana Jezebhero nana Herodias. Vese venge vaine zvavari kuita nemadzimambo vachisaina tsamba muzita ramambo vachidaro. Saka kana zvakutaurwa chiri chiporofita kuna Zvakazarurwa, pari kuburitswa mukadzi mhombwe kureva kuti ichechi yakaita sei pasi? Ichechi isingachengeti mirayiro yaMwari. Aichengete, Isingateerere Mwari. Aiteerere Mwari, ndopandanga ndichida. Saka pavari kunzi vakaita upombwe nemadzimambo enyika kuti kudii? Kureva kuti chechi iyi isingateerere Mwari iyi ine kufambidzana kwainoita nemadzimambo epanyika. Exactly. Saka anzi chechi iine kufambidzana kwainoita nemadzimambo epanyika. Saka sezvaiita ana Herodias vachifambidzana nana Herodi, zvaizokonzera kuti vatsvene vaMwari vafe. Saka panapa Bhaibheri riri kufaneisa zvichavapo pamberi apo, kuti ivo vanochengeta mitemo yaMwari aya mazuva ano ekupedzisira, Satani anovavenga nenzira ipi? Saka Satani ari kuvavenga nenzira yekuti ari kugadzira vanoita zvekunamata chechi inofambidzana nemadzimambo enyika. Iri kufambidzana nemadzimambo enyika kuti zvidii? Kuti madzimambo enyika aise mutemo unouraya vatsvene vaMwari. Saka ndisatani ari kuuraya vatsvene through mubatanidzwa uri pakati pechechi nemadzimambo. Nemadzimambo. Saka Bhaibheri riri kufanotiti nyaya dzakawira ana Daniel, ana Nabot, nyaya dzakawira ana John the Baptist dzichadzokororeka. But kadzokorero kacho dzichangotora patani imwe chete yemubatanidzwa wemadzimambo enyika achibatana nechechi kuti pagadzirwe mitemo inouraya vatsvene vaMwari. Muri kuona manje? Saka painobva yanetsa, pastor, ndoda kuti tipedze chidzidzo ichi. Isu muchitotoona takadai tinoenda kuchechi, kunogona kutoita muteerera kutoti saka ndozvamuri kuita mustudio imomo kaimi. Pamwe muri kutoronga nyaya dzakada kudaro. Aiwa ba, handizvo. Bhaibheri rine mahintsa arinopa kuti muzoti zvinenge zvakamira sei. Paya paya panzi mukadzi uyu, mhombwe iyi, inogara pamusoro pemvura zhinji. Zvinorevei muchiporofita? Verengai Zvakazarurwa 17 vhesi ya 15. Zvino akati kwandiri, Mvura yawaona inogarwa nemhombwe, ndivo vanhu navazhinji namarudzi nendimi. Bhaibheri haridi kuti tisare tisingazive kuti ichechi yakaita sei. Saka pari kunzi mukadzi uyu anogara pamvura zhinji. Iyo mvura zhinji yabva yanzi vanhu nemarudzi nemandimi evanhu. Kutii, pastor? Kureva kuti chechi iyi ine vanhu vakawanda vanenge vari nhengo dzayo. Ine following yevanhu vakawanda. Iye mukadzi mhombwe. Ende vanhu vacho vachibva kumarudzi akasiyana siyana. Meaning kuti worldwide. Worldwide. Saka ichechi iri worldwide. Kangoungana panzvimbo 1. Ichechi iri worldwide. Ine following yakawanda. Ndo iri kunzi iri kufambidzana nemadzimambo enyika kuti pagogadzirwa mitemo inouraya vanochengeta mitemo yaMwari. Zvikanzi futi pane pamwe ivhesi 18, iverengei tinzwe inoti kudii. Mukadzi wawaona ndiro guta guru rinobata ushe hwamadzimambo enyika. Ehe, pari kunyeraba pachitsanangurwa kunzi iri chechi rinoita futi kunge ritori guta, but ndo rinokontrola zviri kuitwa nemadzimambo enyika pasi rino. Saka kune chechi ichakontrola madzimambo panyika ese. Iri chechi iri worldwide, ine following, ine nhengo dzakawanda, but kufambidzana kwairi kuita ichikontrola madzimambo, mukudzidza kwatiri kuita kwakananga pamberi apo, kuti pagadzirwe mitemo ine chekuita nekuuraya vanonamata vachichengeta mitemo yaMwari. Pajeka kapa. Chiverengai vhesi rekupedzisira, pastor. Zvakazarurwa 13 vhesi ya 16 na 17. Zvakazarurwa 13 vhesi ndeya 16 na 17. Chinomanikidza vose vaduku navakuru, vapfumi navarombo, vakasununguka navaranda, kuti vapiwe chiratidzo muruoko rwavo rworudyi kana pahuma yavo, kuti munhu arege kuvapo unogona kutenga nokutengesa, asi iye une chiratidzo, iro zita rechikara kana chiverengo chezita racho. Saka Bhaibheri riri kuisa pachena kuti ha, asi zvinei zvambosvika pakuita sei kuti vanhu vaite mitemo yakadaro. But Bhaibheri riri kuisa pachena kuti nyaya dzichadzoka kune zvine chekuita neupfumi, economy, mari, kuti pane zvichaitika zvekuti mabasa, mari, chekudya chinenge chaakuita kunge pane dambudziko raakuitika, zvekuti vanhu vakawanda chichaita kuti vagone kuzogwadamira izvi zvisingadiwe naMwari. Ingari kuti vanenge vachifunga nedumbu kuti manje tikasadai tinofa. Inyaya iri pamberi, pastor. Ndoda kuti muoneke vateereri. Nyaya iri pamberi yabuda, vateereri, ndeyekuti Satani anovenga vanochengeta, vanonamata vachichengeta mitemo yaMwari, asi ruvengo rwake rwakasimba zvakadaro zvekuti anotoda kuti vaurayiwe. Saka mukurarama, zvikuru mumazuva ano atiri kurarama anayo, Satani acharonga. e, mubatanidzwa unenge uine vari munyaya dzekunamata Yes. Asi vobatana nemasimba ezvematongerwo enyika. Yes. Simba iroro roshandiswa kuuraya vanenge vachida kuchengeta mitemo yaMwari pakunamata kwavo. Saka chinhu chiri kumberi asi chiri kuumbika mumazuva ano atiri. Yes. Saka tofanira kuti sevateereri, sevaverengi veshoko, ngatinamate kuti Mwari ndiwedzereiwo kunzwisisa zvinhu izvi, zviwedzere kujeka, kuitira kuti kana zvakuzosvika tirege kuzobatwa nekushumira dumbu tichisiya murayiro waMwari. Kana zvichireva kufa, e, tife asi tiine tariro pakuzomuka pasecond coming yaKristu. Kana Mwari achitirwira achitiponesa pandufu idzodzo dzinenge dzakarongwa, torwirwa asi tiri kudivi rezvakanaka. Yes. Mwari akuchengetei, Mwari akukomborerei. Kana pangaita mibvunzo, sunungukai vana vaMwari. Mamugere imomo mune hama, mune shamwari, vavakidzani vanopinda sangano remaSeventh Day Adventist. Endai kwavari, vanoziva kwekuenda nemi nemibvunzo yamuinayo. Asi kana zvakunonokerai, tifonerei, tumirai mameseji panhare dzinoteera 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi vakuchengetei tigosangana muchikamu chino. Tanzwa kunakisisa Jesu aponesa iro soko raura Jesu aponesa ziwisa nyika dzese kumiriro kwenyanza Tenzi anotituma Jesu aponesa tumiranyi panyanza Jesu aponesa udzanyi vanyangadzi Jesu aponesa imbanyiwo zvitsuwa kana vari panyanza pasi richazorinzwa Jesu aponesa imbanyi mudambudzo Jesu aponesa ngeupenyu nerufu Jesu aponesa imbanyi nekufawa moyo unodamutsa imirai paguva Jesu aponesa ipa izwi pamweya Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakomo neninga rwiyo rwekukurira Jesu aponesa ipa izwi pamweya Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakomo neninga rwiyo.